ndau yako yekudanana nemudzimai wangu. Basiyai yakuno utaure nyaya yako kudana nemudzimai wasekuru. Adaite ndisekuru. Kubeka no kutaura. Runyarara mai. Taure kutaura. Reba mkomana kudanana nemudzimai wangu. Kudanana bari kuita nemudzimai wangu ndakabva kumangara. Ndishinda kumba. Ndipo ndasangana naye murume. Achiti amukoma ndikutobva kumba kwenyu. Ndikubva kumba kwenyu ndoti titaure nyaya yekuti mundiwakire kukampara moto. Kati mfana gara wabhadhara. Ini ndiri murodi iye angari mufojera mumufana. Takuda kuti tisvika paumba. Kati agara wabhadhara. Ndipo taparadzana. Ndipo ndaenda kumba. Ndasvika tarikubvunza adzimai. Adzimai, papa ndini wangosvika pano here. Sikanzi wasvika pano. Ndaona wakamira pamusawa. Ini ndichibva kudzimi. Kati wanga wachidei. Kanzi hapana zvawataura. Ifana uchita hapana zvawataura kuti kudii. Kanzi hapana zvawataura. All right. Nemba wakunichinipa sadza madzimai. Ndobva wagara ndakagara pasofa. Vakandipa sadza kuti mudzimai unoziva chinoitika ndechoti zvino ukanyasa kutaura nyaya yako yakanaka. Ukanyasa nyaya yako yakanaka. Andifunga ndingangoita dambudziko nerei. Asi ndichanoziva kuti ndoda chokwadi chakazara. Tinofanira kundibvunza mudzimai. Mudzimai haana kuramba zvatakasikanzi shuwa. Ini ndinodanana nabasa. Kudana vandakati akandoona ndichitema hundu akati mama munoziva kuti ndokuda here. Ini ndakangoti kati chii chakazoitika. Akati hapana chakazoitika ipapo. Right. Tazobva kumangare. Paakaona ari paumba. Pakatorana nomudzimai. Mudzimai akaenda kunoyanura hembe kugadheni kwanga chiwasha. Uye akamuteera. Mudzimai akuyanura hembe. Ndobva mubata. Ndobva vagara vese. Mudzimai achindiudza izvozvo. Kangani? Katu. Pandaitsvaka huni. Ndipo pandainenge kagadheni. Kati zvakanaka. Ndobva ndaenda kune munikidzi wangu anonzi Nyerere. Shamwari yangu ndinziro nyaya iri kuita hama yake. Sikanyerera akawenda kati famba uchindiratidza nzvimbo dzacho. Tikasvika nzvimbo yekutanga, tikasvika nzvimbo yechitu. Handimazviona here Wanyerere. Wanyerere zikanza izvi zvati zvaunoda zvichangove kukondoisa ande kuna sekuru wako achimucheka. Tikaenda vachimucheka. Akamuswa sekuru kwakuma past 8. Tikanza amaji nyaya iyi hatigoni kuitaura kwadoka usiku. Tozoitaura mangwana. Ndobva tazoti amangwana sekuru akauya vari 3 Nyerere tiki pumba. Tikanzi ngatichienda kupi manje kuno muchinda uyo. Ndobva taenda kumuchinda uyo pamba pambo yake panogara. Tomboitaura nyaya vadini varamba zikanzi garotaura ndizviziva. Isinya kwandinoenda ndokuziva. Pandakaenda kusaba kamwazi. Kusvika kuzoita nyaya yangu. Saka ndoma maitiro aita muchinda ari kudanana nomukadzi wangu. Adzimai venyu varipo. Fambira mberi. Ngavauya. Right, fambira mberi. Ngekuti ni adzimai vababa vanga vauya. Akaenda kwaSabrina yachakataurwa here. Yakataurwa. Iye angari pe. Angari kuna baba wacho. Akatenda mhosva yake. Akabvisa munenda murandu dhora. Zvakanaka ndakunzwa hai. Ade mukoma. Makore mangani kudhara? Makore mangani? 56. Malani? 56. Ade mukoma. Kupirisa. Mubabanye. Mutomnako ngaba mubuda manje. Gara. Naona kitu kupata katomira iwewe. Bwana gawe kwa muri kuwa. Chakataurwa na sekuru ava. Shuwa yakaitika. Yakati ndowa badara. Sababu baza ndilichimira kubadara. Kuti nyaya kwa mama. Alright. Yakachika kai. Yapera itike. Yatopera. Changamiri. Takuisa pamuri kubikole. Kana taida mudzimai ndifa pamwana kuna kuiramba. Kana mudzimai tichimubvunza kuti chamubvunze iye avuma. Nai, tikairibvunza pia chi chakwa. Mukomana mudini. Muningina ukakarora. Saka muningina. Alright. Mukomana muningina. Changamiri. Kana anaenda kutaura? Ayo. Utaambisha pamuri. Inenge yacheka. Samanya. Mapisa, uzewa mchuka kwa mtu wa tawa ngaba ndio mafesi bila sakita bisi. Ya rigaidi nyaya yange akatukwa kale. Kwa sababu asinya kiti kuti madzisabu kutakataura nawo takati madzisabu vane nyaya dzavanotunga dzinopera pakuripisa mbudzi kana huku chete.
asi mamadzisabhuku anga akuripisa mombe. Saka ine zvaakuzviziva kuti makuna-kuna kana kuti vanhu vatorana vakadzi havadzitonge. Zvinoiswa kudare guru ramambo ndorindopedza nyaya idzodzo. Saka manzwa dzisabhuku akatoitonga pakabviswa nhendamurandu yedhora. Saka ndiri kuti zvinhu izvozvo hatitarisire zvakaita saizvozvo zvinge zvichiitika. Inye kuchiva chete kuti zera, makaona zera racho, inini pandambofunga ndatarisa zera rababa, ndaifunga pamwe adzimai vacho vakura. Ndokutorerwa mukadzi, chii chamanga muchida kuti murume uyu akubhadhare kuti ai tora mukadzi wenyu? Nise murume uyu ndaida inesha ndaida mari sinorurisira vana kana ndakamita. Alifana ndi pamombe mbiri. Mangoda mombe mbiri ndo dzamaingora. Pamanga muchitsanangura muna ratojeka mangoti ndakazoti ndiperekedze pamaingogara mese pangwangurugara kwekutandara kwakuri kwekuita bonde here munzvimbo dzedzamaifamba. Ndo mataura aita mudzimai kuti vaita bonde apa tasvika takazonita tiri kuhuni makaita kangani nemurume webonde kamunoziva katu matikuda mupegani mbiri muchapiwa mombe 3 mudzamuchapiwa ndikunzwika iwe ndozopa murume uyu kana kuti wati ndiani wamukoma wako ndozopa mukoma wako mombe ngati mombe 3 dzaunofana kuzovapa mombe dzo ndiri kudzira dzive pano masvondo 2 anoteera usazozvipamidza futi ndikunzwika kunozozvipamidza zvawakaita zvitenderwe izvo amai ndozongoda mbudzi 2 inoita kuti mbudzi 2 dzekuti hazvitenderwe zvokuti munodanana futi nevakomana kana varume vevanhu ndikunzwika ndozvoda mbudzi 2 dzinoziya kwamama zvonoita zvozvipamidza futi kuti makaona vakomana vadike vachiuya modanana navo munokwidza bhipi yevarume avo yana baba munozvinzwa mbudzi idzodzo ndichadzida kuti panopera mazondo mari mutsvage mbudzi idzodzo musazozvipamidza mune chimwe chekutaura here baba mune kuchapiwa mombe 3 mari yedare makakwira mari ndoda kuti muzodzorerwa futi mari yedare zvikunzwika ndoda kuti pauchaine mombe idzodzo vanozoti uchaita sei uye nemari iwe yedare udzorere murume